Ya pachipamwe hama dzangu, murisei maswera zvakanaka here? Ini ndinofara. Right. Tinawo mashoko iwaya, mashoko eupenyu, akanzi ndiwo mashoko eupenyu, iro shoko raMwari. Tine ukatarisa the way iri kuparidzwa the gospel of Christ panguva ino yedu yatiriwo panyika inoi, pageneration yedu inoi, wotarisa maparidziro akaitwa Christ, tichiwana umbowo kubva mushoko raMwari rakanyorwa kuti ukange uchiverenga verses zvinenge zviri kuitika paground zvazvinoizvi, kameno kuti ndinoona musiyano here, but there is a very big difference. Ukazvitarisisa ukange uchiverenga shoko raMwari kudai, uchitarisa character yaPaul, because at some point unofanira kuti kana uchiverenga shoko raMwari kudai so unofanira kusangogumira pakuverenga kudai, but mindset yako inofanira kupinda newe kunge wakatoita one on one naApostle Paul, one on one kudai, uchiita kunge wakamutarisa, uchiona zvaari kutaura, uchiona life yaari kurarama, uchiona zvaari nechaari kupresenta kwauri kudai so izvozvo ukatarisa uchizvi compare nezviri kuitika pa most of preachers atinawo pa generation yedu inoi, there is a very big difference. Apostle Paul vane nyaya yavanotaura yandanga ndiri kuverenga izvozvi, ndikati zvakanaka kutombowana vanhu vekushare, zvakanaka kutomboshare nyaya iyoyi, nekuti ndine zvinhu zvandanga ndichinzwisisa ndichingotarisa chete pandanga ndiri kuverenga kubhuku yavakorose iyi chapter 1, ndaiverenga kubva paverse 22 kusvika paverse 29. Saka verse 28 yazondiratidza zvimwe zvinhu kudai so, Apostle achitaura achiti iye Kristu watinoparidza isusu, kureva kuti pana Kristu anoparidzwa nevaapostora vake vaakatuma kuti endai munoparidza Kristu. Pane mumwe Kristu anoparidzwawo nenyika, and that Christ is different from the one that Apostle Paul and other apostles preached. Apostle Paul vari kurega ndiverenge, vari kuratidza kuti ivo, ndawerenga verse 28 chete ndo yega yandangoira panapa. Yakanzi iyo ora rega ningotangira kuverenga paverse 27 so that zvinobatika zvakanaka. Yakanzi iyo kuna ivo Mwari waakada kuvazivisa upfumi hwekubwinya kwechakavanzika ichochi pakati pevahedheni. Kuna ivo Mwari vaakada kuzivisa upfumi huri muna Kristu, nekuti Kristu ndiye ari kunzi chakavanzika ichochi. Saka vose vakadiwa naMwari, Mwari akaita review kwavari kuburikidza the preaching of the apostles. Vaparidza vaapostora vakadiwa naMwari vaya vakagamuchira shoko raMwari. Mwari akavazivisa upfumi huri muna Kristu, upfumi huri mune ichochi chakavanzika ichi chisingazivikanwe, chinotoda vaapostora vaJesu kuti vachiparidze, vachiratidze kunyika. Nyika kana ichinga yachiona ikachinzwisisa, inoona upfumi hwakadzamisisa, but upfumi uhu manje huri different from upfumi huri kupfekerwa masutu nematai, magemenzi nhasi, hunoenderwa pamakirau nemakirau nevanhu. Upfumi hwacho hunoonekwa nevanhu vanogamuchira shoko rakaparidzwa nana Peter nana John nana Paul. Upfumi hwavanoona mumweya kudai so neupfumi hunoonekwa nevanhu vari kuparidzirwa nhasi zvakasiyana. Ende Peter akamira papulpit achiparidza kudai, kana kuti achidzidzisa kereke kudai, nevaapostora vatinavo nhasi, akamira papulpit achidzidzisa kudai so, chinhu chiri kuratidzwa
pakunzwisisa nekufunga kwangu inini, I might be wrong but kana ndichizvitarisisa chinhu chiri kuratidzwa nemapreachers anhasi kuma-audience avo vanenge vachiparidzira vaya chiri different from ichi chiri kuratidzwa naApostle Paul. And chinhu chiri kuonekwawo futi nevari kuparidzirwa nema-audiences evashumiri vanhasi chiri different from ichi chakaonekwa nevakanga vachishumirirwa naApostle Paul kusanganisira kuKorosi. Zvakasiyana. Because mushumiri wanhasi akaenda papulpit achiparidza kudai so, handizive kuti zvinenge zviri deliberate here kana kuti iye ndo zvaanenge achitoona pana Mwari waanenge achiparidza nekuratidza kuvanhu. Iye anoparidza Mwari wezvinhu zvinobatika kudai so. Ende vari kumutevera nevanenge vakamuteerera kudai ndo zvavanotoonawo exactly izvozvo. But ukazotarisa zviri kuonekwa naApostle Paul zviri different from izvozvo. And Christ wavari kuti iye watinoparidza isu, ukazotarisa maparidziro aakanga achimuita nemaitiro aakanga achiita pakumuparidza zviri different, zvakatosiyana zvachose. Apostle Paul, not even a single minute yaakaparidza ari pamberi pevanhu akaparidza achiratidza vanhu material things achiti izvi ndo zvatinonamatira, haana kumbobvira akaita chinhu chakadaro, not even once. But nhasi 10 minutes dzakawandisa unenge watoona direction yekuti panapa tiri kunoratidzwa zvinhu zvatisiri kufanira kuona mushoko raMwari. Because gospel runofanira kutibvisa. Unoona ukaenda kushoko raMwari so, and I don't know how some people could understand kana vachiverenga. Ukaona shoko raMwari ratanga kuparidzwa pana Acts chapter 2 paya, hazvina kutora nguva yakareba from chapter 2, chapter 3, chapter 4 tata kutoona vatendi vanzwisisa the nature of Christ that was revealed to them by the apostles. Tata kutoona ivo va-understanda Christ wacho to an extent yekuti they understood kuti upenyu hwatinahwo uhu hwatiri kufunga kuti upenyu, hama dzangu, hausiriwo upenyu chaiwo uhu hunopfuura. Some of the people who believed patime iyoiye pa Acts chapter 2, 3 kusvika pa chapter 4 ipo paya pega, vamwe vanhu vakatenda ipo paya vakanga vari vanhu vari financially okay paupenyu hwepanyika. Vamwe vanga vari mabusinessmen, but after vanzwisisa udzamu hweshoko rakanga rapresentwa kwavari nevapostori vaJesu Kristu, vakanzwisisa kuti zvatiri kufunga kuti ndo upenyu zvazvisi. Shoko raMwari rinoti vakaenda vakanotengesa mafarms, vakanotengesa dzimba vamwe. Why vakadaro? Because vakanga vaona kuti izvi hazvisirizvo chaizvo izvi. But today a preacher akamira pamberi pedu kudai so achishumira vhangeri yaMwari, zviri very very difficult kuti aparidze zvinhu zvinotacha vanhu kusvika pa position not yekuti vatengese aiwa, yekungoti utarise hama makaungana nadzo pauri kunzwa shoko raMwari rakubaya iroro, ongosvika pangoti hama iwewe kubva nhasi ndakugara newe nekuda kwekuti paupenyu hwepanyika panapa hauna kumirirwawo zvakanaka neupenyu, saka ini newe tiri vanhu vakangofanana, ndakukutora kubva nhasi takugara tese nekuti tiri hama, we are brothers, we are sisters, saka ndakugara newe, kuti chandinodya ndo chaunodyawo. Hazvisi kuwanikwa izvozvo. But pane vanhu vakaparidzirwa vhangeri yaKristu chaiyo ari kunzi naPaul iye watinoparidza isusu. Saka anoparidzwa naApostle Paul ndiye watiri kunzwawo here pari kuparidza vashumiri vedu. Anoparidzwa naApostle Paul koivo vashumiri pavari kuparidza ndiye here wavari kuparidza zvekuti vanogona kutomira apa kana kuti achishumira Apostle Paul anogona kuya akagara pacheya kudai achiti amen amen. Kana mushumiri wanhasi achishumira Kristu, John anokwanisa kutogara here akati amen
akasheka nahenzi newe, nekuti ndizvozvo chaizvo mashumiriro auri kuita. Nekuti muvhangeri hamuna zvinhu zvakawanda zvirimo. Vhangeri iri kungoratidza vanhu zvaJesu Kristu nemabhenefits ari kuwanikwa muna Kristu kune vanhu vanenge vamutenda. Ndo zvega zviri kuwanikwa muvhangeri yaMwari. Vanhu vakatenda Jesu Kristu, vakapinda muna Kristu, ari iye chaiye aparidzwa nekuratidzwa kwavari, vari kuratidzwa nevhangeri iroro mabhenefits ari mukutenda kwavo, mabhenefits ari muna Kristu. But these benefits now are different from those of this world. Zvakasiyana. Mabhenefits ekutenda ndeeupenyu, ndelife, haasi ezvinhu zvinobatika, and ari spiritual. But mabhenefits enyika ino iyi zvinhu zvitori material, zvinhu zvinobatika. Saka mushumiri kana achinge apinda pakuparidza, anofanira kuratidza vanhu zvakaratidzwa panapa naPaul, zviri kunzi naPaul pavhesi 28 panapa, iye watinoparidza isu. Wacho wavanoparidza ivo naPaul ndiye exactly wekuti vasati vamuparidza akatanga avapa assignment kuti chiendai munoparidza. Ari kuparidzwa naPaul ndiye akavatuma kunoparidza. Saka vatumwa kunoparidza havana zvimwe zvinhu zvavari kuratidza pakuparidza kwavo, asi vari kungoratidza avatuma kunoparidza wacho, kuti pamuri kutiona tauya kudai tine nyaya yatauya nayo yakanaka. Nyaya yatauya nayo yakanaka haisi nyaya yedu isu, asi tatotumwawo. Saka atituma ataura izvi neizvi neizvi kuti tizvipfuudzewo kwamuri imimi. Mark chapter 16 pavhesi 15 payanoti anotaura nyaya yekuti ivhangeri iyoyi inoparidzirwa zvisikwa zvose zvesango. Vanenge vatenda vakabhabhatidzwa vachaponeswa, asi vasingatendi havaponeswi. Vanenge vatenda vachaponeswa. Kuponeswa kwacho ndekupi? Ndo kwakataurwa naIshe vachitaura naNikodhimasi vachiti ivo Mwari akada nyika nekudaro kuti akaipa kuna Jesu Kristu, kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa, asi ave neupenyu husingaperi. Saka upenyu husingaperi huri kupiwa vari kunzwa vhangeri yaparidzwa nekuparidza kwevaapostora vaMwari. Kana vachinge vainzwa kudaro, shoko robva rati vachaponeswa. Asi vanoinzwa vakasaitenda, Jesu ari kutaura pachena obva ati havaponeswi. Saka zvisikwa zvose zviri kuparidzirwa ivhangeri yaratidzwa pachena kuvaapostora, yaakataura pana Matthew 28:19 akati chiendai naizvozvo. Zvipi zvaanga aratidza kwavari? Saka vaapostora pavari kunoparidza Jesu uyu ari kunzi naPaul, him that we preach, pavari kumuparidza, vari kuparidza vachiratidza zvavakaona kubva kwaari iye, nekuti iye akati apedza zvese navo kwakuvati chiendai, maaredi manje, chiendai munoparidzira marudzi ose. Endai naizvozvo zvaanga avapa, munoparidzira marudzi ose, vanenge vatenda muvabhabhatidze. Ndo zvatinoona zvakabva zvatanga paya ukatarisa vanhu kunana Acts chapter 2. Anyway, rega ndirege kunyanya kuenda ikoko posa ndinoda kugarisa. Ndoda kungotaura about Christ akaparidzwa nevaapostora vake, nature yake nekutambudzikirwa kwaakaita naivo vakanga vachimuparidza, vashumiri vakatitangira, hama dzedu, mabrothers edu muna Kristu ivo vanaPaul. Matambudzikiro avakaita pakumuparidza nemaparidziro atiri kumuita isusu nhasi. Chokwadi here kuti Mwari uyu mumwe chete pakati pedu? Ndiye Mwari mumwe chete here ari kuparidzwa, akaparidzwa neari kuparidzwa nhasi pakati pedu?
shoko raMwari zvarinoti Mwari haashanduke zuro, nhasi namangwana nekusingaperi, zvinongoreva chinhu chinonakidza ndechekuti ukada kunyatsoanalyza zvakanaka shoko raMwari, hatigoni kuva neuchenjeri hama dzangu hunodarika uchenjeri hwakapiwa naPeter, because vanaPeter ndo the first people vakaratidza vhangeri pasi rino rese, ndo vanoziva the status yegospel, ndo vakatoiratidza pasi panapa pese. But vairatidza zvavakaratidza zvimwe zvacho zvatinoona nhasi zvinopresentwa kudai so, but zvichinzi in the name of Jesus. Zvimwe zvacho unotozoona kuti asi Mwari uyu akazopa wisdom yakadarika vakatitangira madzikoma edera, because muvhangeri hamuna zvimwe zvinhu. Muvhangeri hamuna zvimwe zvinhu zvinoratidzwa neshoko raMwari zvinodarika Jesus Christ nemabenefits ake kuvatendi vake eupenyu husingaperi. Acts chapter 20 pavhesi ya20 unonzwa Apostle Paul achiti iye achiratidza iye wavanoparidza uyu, ari kuti iye watinoparidza uyu. Isn't Acts chapter 20 verse 20. Acts 20 verse 20. Hanzi Paul anorayira vakuru paEfeso, right? Paul ari kurayira hama dzaakanga aparidzira shoko raMwari, adziparidzira kudaro achiona kuti iko zvine idzi dzinoratidza kuti naivowo vati kurei pashoko, saka iye akuda kubva pavari, akusiya avarayira kunonzi akusiya avasimbisa kuti vasare vakachengeta kutenda ikoko, vasare vachichengeta kutenda pamafambiro avo. Kana vakuzoparidza, vaparidze iyewo akaparidzwa nana Paul. Paul akanga ari an example yezvinofanira kuita mapreachers pakuparidza kwavanenge vachiita, saka ari kuvarayira kuti vasare vachiita exactly zvavanga vachidzidza, zvavanga vachiona kwaari mufambiro waPaul waanotombotaura kuna vaFiripi chapter 1 uya pavhesi ya27 achiti fambai zvakafanira ivhangeri yaKristu. Saka vakuru vaari kurayira ava ndo zvaari kungovarayira kuti musare mufambe zvakafanira ivhangeri yaMwari, uye kana muparidza, muparidze Kristu isu watakaparidza pamwe chete nevamwe vaapostora, kwete mumwe Kristu. Saka ari kubva ati ndanyida kungoverenga vhesi 20 but regai ndingobva nayo pavhesi 17 pacho panoti, zvino iye ari paMireto akatumira Efeso kundodana vakuru vekereke. Vakati vasvika kwaari, akati kwavari, imi munoziva mugariro wangu pakati penyu, imi munoziva mugariro wangu pakati penyu. Vashumiri vanhasi vashoma vaunoona vanomira nemashoko aya vachitaurira maaudience kana vamwe vanonge vachishumira pamwe chete navo kuti imimi munoziva zvandiri inini, because vanototya kuti akataura achidaro anovhurirwa mafaira ake ezvinhu zvinopesana nezviri kutaurwa naPaul panapa. Saka Paul achiziva kuti akachena pamberi pevanhu naMwari, achiziva basa raakabata usiku nemasikati, ari kuti munoziva mugariro wangu pakati penyu. Mugariro wake wavanoziva hausi zvimwe zvinhu, but wakanga ungori iwo uri influenced by Jesus Christ, wakanga uri mufambiro waKristu, kuda kwaMwari, the will of God, ndo yaakararama nayo pakati pavo, ivo vakaona kuda kwaMwari kuburikidza neupenyu hwaakanga achirarama. Saka ndo zvaari kungovati imimi munozviziva izvozvo. Saka kana makazviona kwandiri mukazviziva izvozvo, it means nemi ndo zvamuri kufanira kuitawo. Kana kuri kuti Kristu wamuri kuparidza ndiye watiri kuparidza, kutenda kwamuinako ndo kutenda kwatiinako. Imi makazvipiwa zvekuti muzoshumira, imi makaitwa vakuru kuti muchafudza dzimwe hama pakutenda, muchidzipa doctrine richadzichengeta kusvikira panguva yakafanira. Saka imimi munoziva magariro angu. Zvamunoziva magariro angu ndo exactly zvamuri kufanira kuzoita izvozvo, ndo zvaari kuda kuburitsa panapa. Munoziva magariro angu pakati penyu nguva dzose, kwete sometimes
but nguva dzose day and night, right? Kubva pazuva rekutanga randakasvika naro paAsia ndichibatira Ishe nekuzvininipisa zvikuru. Paakasvika kuAsia haana zvimwe zvinhu zvakamusvitsa kuAsia, but chakamusvitsa kuAsia kushanda basa raakapinzwa pariri kuti arishande naMwari. Saka ari kuti pandakasvika paAsia ndichibatira Ishe, nekumwe kutaura kureva kuti ndichishandira Ishe, kureva kuti aishandira Kristu. Kusvika kwake paAsia, kubva panguva iyi yaakatendeuka paya parwendo rwake rekuDhamascus, akatanga kuva mushandi waMwari. Saka paakazosvika kuAsia panguva iyi anga amuNew Testament. Ndakambotaura ndikati vanhu vakawanda vanonakidzwa nekungoti New Testament, Old Testament, but New Testament zvinongoreva kana kuti inopupurwa kana kutaurwa nezvayo nemunhu apinda muNew Testament. Munhu kana achinge asati atenda akabhabhatidzwa, munhu iyeye asati amuNew Testament, ingangozivikanwa pakutaura nepakuiverenga, but chinonzi New Testament kana kuti kurarama kweNew Testament nekuiunderstanda nekuiziva kunge waparidzirwa the gospel of Christ, ndobva watenda. Kana watenda wobva wasukwa zvivi zvako zvawanga uchirarama nazvo kumazuva akare, wobva watanga upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Kana munhu ava muna Kristu ava chisikwa chitsva, watanga manje upenyu hwemuNew Testament, upenyu hwekutenda. Saka Paul pakubva paakatangawo upenyu hwemuNew Testament haana zvimwe zvinhu zvaaita kunze kwekungoti munhu angaitwa employ na bosi wake anonzi Kristu. Saka akasvika kuAsia achibatira Ishe basa raakanga aiswa pariri. Ndichibatira Ishe nekuzvininipisa. Pakushanda kwaApostle Paul anga aine kuzvininipisa futi. That's one thing chinofanira kudzidzwa nemabelievers also in general. All the believers in general must learn to humble themselves. Chinhu chinoshaika pageneration yedu ichocho. Generation yedu haigone kuzvininipisa. Kune vanhu vanonzi vashumiri vane kuzvikudza kwakanyanyisa, and havatononoke kuzvikudza kwacho. 6 months chaidzo munhu apa basa reushumiri, vazhinji kuzvikudza kunenge kwatotanga. But Paul ari kuti panguva yose yandakava pakati penyu, makaona mugariro wangu pakati penyu, makaona mufambiro wangu pakati penyu. Kuri kuti ari kubva atotaura kuti anga ari munhu akazvininipisa. Ndichibatira Ishe nekuzvininipisa, nemisodzi nematambudziko akandiwira nerangano dzakaipa dzavaJudha. Achishumira Mwari kudaro, ari pabasa kudaro, aisangana nemasituations ekuti dzimwe nguva mwoyo wake waibleeda misodzi, kuchema misodzi. Asi izvozvo zvose hazvina kumumisa kuriratidza Jesu Kristu. Aiparidza Kristu nemwoyo wake mumasituations akaoma, pakumanikidzwa, pakurwiswa, pakupomerwa, pakunyeperwa, parangano dzevaJudha vakanga vasingade kugamuchira shoko raMwari sezvazvingori nhasi kunyange kwedu kwatiriwo kunoku. Variko vanhu vasingade kutenda, vanoti chokwadi chaMwari chikada kuratidzwa, they have a lot of things to say, kuti vanhu kuhotspota vamwe vanhu kuti vavenge vanhu vari kuratidza Kristu. Paul akambozviitirwawo nazvino zvinoitirwa vanhu vari muna Kristu, akaparidzwa naApostle Paul uyu. Saka hanzi nerangano dzakaipa dzavaJudha, verse 20 ndoyanda ndichida verse 20, nekuti tati Christ watinoparidza isu, sekutaura kwaPaul, watinoparidza isu. Unomukarekitariza sei Christ uyu, uye imi vacho vanomuparidza? Karekta ina Paul nekarekta yami nayo zvinofanana here? Nekuti ina Paul inongofanana neya Christ wacho wavari kuparidza. Verse 20 iri kubva yati, munoziva kuti handina kutya kukuparidzirai zvingakubatsirai nekukudzidzisai pachena padzimba dzose. Haana kutya Apostle Paul kuvaparidzira pamwe nekuvadzidzisa pachena. Akanga achivadzidzisa pachena. Padzimba dzose, ndichipupura kwazvo
vaJudha navaGiriki, achipupura kwazvo kuvaJudha nekuvagiriki vose vaakanga achidzidzisa kuri vakanga vatenda kana kuti kereke, kuti aivadzidzisa kuti chii, uye chaakanga asingatye pakati pavo panguva yese yakanga ari chii, chaanga asingatye nechaakanga achiparidza nekudzidzisa kwavari chii chaakanga achiparidza. Aiparidza kuti vatendeukire kuna Mwari, aiparidza kuti vatendeukire kuna Mwari, kuti munhu anzi apinda muna Kristu anonamata anofanira kutotendeuka. Kutendeuka kwacho kunotouya nekunge paparidzwa vhangeri, wanzwa vhangeri kana wainzwa wotendeuka, uchitendeukira kuna Mwari, kwete kuna man of God wako, but kuna Kristu, nekutenda kuna She wedu Jesu Kristu. Muchitendeukira kuna Mwari nekutenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Ishe wedu Jesu Kristu ndizvo zviri kuratidzwa naPaul. Ishe wavo Jesu Kristu ndiye wavari representative wavo, ndiye wavari kuparidza. Kana vangoparidza havaite mistake yekuzviratidza ivo papicture yaKristu, kwete. Azvidaro vanoratidza Kristu ari ega. Zvinotarirai ndinoenda Jerusarema. Uku hakusiri kwandiri kuda, dzatova dzimwe nyaya. So ndatida kungoona kuti shoko raMwari iri kana richitaurwa mutauriro wakadai so, neshoko raMwari tichiri kombeya nezvatiri kuona kana kuti nezvatinosangana nazvo kana nezvatiri kuparidzirwa nhasi, vashumiri vedu ava vanosangana here naApostle Paul vakagara patafura imwe chete vakarumbidza Mwari, zvichiratidza kuti Mwari wavo mumwe chete, maparidziro avo mamwe chete, kutenda kwavo kumwe chete. Because ndizvo zvazvinofanira kunge zvakaita. Because John 17 yese kusvika painonopera, Jesu Kristu, ukanoiverenga John chapter 17 yese, Jesu Kristu aitaura nyaya yekuti vanhu vanonamata Mwari vave vanhu vamwe chete, nekuti mweya unopinda mavari uri kubva pamunhu mumwe chete, pana iye Kristu. Saka mweya unobva pana Kristu kana uri kunogamuchirwa, uri kufanira kubatanidza vanhu vese kuti vaumbane, vaite chisungo, vabatane, vaite upenyu hwavo humwe chete nekutenda kwavo kumwe chete, vave ne-one hope mumindset yavo. And like what we see today, some of these people who are preaching today, ivo pachezvavo havatorina hope iyoyo yevavanoparidza, and I don't think kuti vanenge vachitova neconfidence kuti sure vane tariro yekuponeswa, yetariro yeupenyu husingaperi muna Kristu. Vanhu vari kuparidza Mwari vaine tarisiro yekuita mari, vari kuparidza Jesu vachishandisa zita raJesu kuti ivo vaite mari. Vari kuparidzirwa vacho futi vanoratidzwa zvinhu zvine chekuita nekuti vanofanira kutenda zvinhu zvinoora. Zvinonzi naApostle Peter, hatina kutengwa nezvinoora, sirivheri kana ndarama, kwete, but takatengwa neropa raJesu rakadeuka pamuchinjikwa. Ndiye akaparidzwa iyena naApostle Paul upenyu hwavo hwese kubva pakutanga kusvikira pakuguma. 2 Timothy chapter 2 also verse ya 2 unonzwa Apostle Paul vachiti iwo, kana 2 Timothy, let me read that one. 2 Timothy 2 verse 2. Right. Jesu Kristu wavanoparidza iyeye nekuti vane confidence nekuti ndiye ega ane simba rose kudenga nepanyika. Saka vanoti kana vamuparidza vobva vatorayira vavaparidzira vaya vatenda kuti zvamanzwa kwatiri izvo zvezvi, never make a mistake yekuzvidhauta, but zvichengetedzei. Saka ari kutotaurira muvhangeri Timothy panapa.
anoti naizvozvo iwe mwana wangu, iva nesimba munyasha dziri muna Kristu Jesu. Iva nesimba munyasha. Simba rako ngarive munyasha dziri munani? Dziri muna Kristu Jesu. Izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji. Zvii zvaakanzwa kuna apostoli pamberi pezvapupu zvizhinji? Akanzwa zvaKristu wavanoparidza ivo. Izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji. Akanzwa chii Timoti kuna Paul? Akanzwa zvaKristu, akanzwa zveupenyu husingaperi, akaona tariro yeupenyu husingaperi. Inova ndo benefit inodarika zvimwe zvinhu zvese paupenyu pakufunga kwangu. Ukaona munhu anokuratidza upenyu husingaperi, wougamuchidzwa upenyu huyauya. Munhu uyauya anokuda kudarika munhu anokupa mota, kudarika munhu anokupa fortune. Anokuda kudarika munhu anokupa whatever zvaunogona kufunga kuti zvinodiwa nemwoyo panyika panapa. Munhu anokuratidza Kristu akaparidzwa nana Paul, achimuparidza asingamukanganise pakumuparidza kwacho nekumuratidza kwacho. Jesu Kristu kana ariye anotendwa, hama dzangu, pakumutenda, pakupinda parwendo rwokunamata Mwari uye pakuparidzwa kwaanoitwa, kana ariye Jesu Kristu watinotenda, maari iye hamuadrese zvine chekuita nepanyika inoyi. Dai zvanga zvakadaro kuti Jesu Kristu pakunamatwa kwaanoitwa nevanhu vese vanonamata panyika pano, vanhu vanonamatira zvinhu zvepanyika panapa, there was no need for him to establish a New Testament. Paisava nechikonzero chekuti pave nechinhu chinonzi New Testament. Dai Jesu anga achiparidzwa kuti vanhu vaite mari, vanhu vaite pfuma yepanyika panapa. Zvaisadaro kuti vanhu vagadzirirwe New Testament yekuzorarama upenyu hwekutenda vari mairi. Zvasingadaro. Because New Testament ndeyei kana tichinamatira zvinhu zvatinongorarama nazvo, zvatanga tangogara tichirarama nazvo panyika panapa. Saka New Testament yakaitwa establish so that vanotenda vabude muupenyu hwetariro yezvinhu zvepanyika, vachipinda muupenyu hwemuna Jesu Kristu, mavanotanga kuva netariro yezvinhu zveupenyu husingaperi. Saka vose vari muna Jesu Kristu tinogona kuva tiri panyika panapa tichitoenda kumabasa, tichitoita zvakasiyana-siyana zvatinoita. Asi kuenda kwedu kumabasa kana mabasa atinoshanda panyika panapa, haasiri watinofanira kunyanya kufunga nezvawo stereki kudarika kutenda kwatakaita. Kutenda kwatakaita ndo kunofanira kuva pamberi. I think it's Matthew 33 inototaura nyaya yekuti seek God first, seek the kingdom of God first. Kana tava muna Kristu, day and night, sezvataurwa napo pana Acts 20 from verse 20. Kuti day and night aingoratidza Kristu, haana kurega kuratidza Kristu, achimuparidza Kristu mudzimba dzose, achivarayira kuti vanhu kuti vatendeuke, vachitendeukira kuna Kristu, vachibuda paupenyu hwepanyika, vachiuya paupenyu hwekutenda. Saka muupenyu hwekutenda hamuonekwe zvimwe zvinhu kunze kweupenyu chaiwo husingazoparare, husingazoperi. Iyoyo ini ndo yandinofunga kuti the greatest gift muupenyu, kudarika anything else chatingafunga nezvacho. Ndo zviri kutaurwa panapa nezviri kudzidziswawo, zviri kunzi izvozvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji uzvipe vanhu vakatendeka vanogonawo kudzidzisa vamwe. Zviri kureva kuti kudii? Ipapa vanhu handizivi kuti tinonyatsonzwisisa here. I may not be able to explain it very well because handinyatsotogona kutsanangura. But vanhu vanonzwisisa vanofanira kunge some of these scriptures anoita ngari simple. Ndo avanofanira kunge vachimbotora so vachipresenta, vachiratidza vanhu kuti vanhu vanyatsonzwisisa.
Kunonzi kunamata Mwari dzimwe nguva hatifanire kumhanyira zvinhu zvinonzi negeneration yedu haiwa mabhonzo hazvina kana nebasa, hakusi kunamata kuya ende hakusi kutenda zvekumhanyira kuti mabhonzo. These things zvinofanira kuti izvozvi zvakafanana neizvi zvinofanira kuti vashumiri mutore time yenyu nesu muchitidzidzisa nekutiratidza kuti pari kunzi izvozvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji uzvipe vanhu vakatendeka vanogonawo kudzidzisa vamwe. Saka pari kutaurwa kuti kudii? Zvakureva kuti zvapachenaka kuti vhangeri zvayakaita yakabva kuna Jesu Kristu. Yabva kuna Jesu Kristu ndokubva aidurura muvapostora vake vaakabva atuma kuti chiendai naizvozvo munozviparidza. Yabva kuna Kristu yakagamuchirwa kuvapostora yakadaro. Vapostora havana chavakawedzera pakugamuchira kwavakaita sezvayanga ingori pakubva kumuridzi wayo yakaita. Havanawo futi chavakatapudza. Vakangoitora yakadaro ndokunoiparidza yakadaro. Vakaigamuchirawo according nestatement iri zviri kureva kuti Paul ari kutoti kuna Timothy, sezvawakaona semagamuchiro andakaita wakazvionawo ndichiparidza magamuchiro andakaita pamberi pezvapupu zvizhinji day and night. Iwe zvawakaona nezvawakanzwa kwandiri ini ndo zvandakanzwawo kuna Kristu, ndo zvandakapiwa kuti ndiparidzewo zvakadaro. Saka iwe kana wakuzvigamuchira sekuzvidzidzisa kwandiri kuita, it means newewo futi kana wazvigamuchira, you are not going to add anything and you are not going to subtract anything. Just take it as it is and pass it on to others. Vacho vaunozvigamuchidza ivavo havasi kufanira kuzowedzera kana kutapudza. Saka chiri kuzoitika ndechekuti kana yafamba yakadaro vhangeri iyi, remember iri kunogumira pamuridzi wayo akaipa. Uya akaipa chaakatanga kuita akauya kustarting point kunoko. Soon after the establishment of the New Testament, Jesu ndiye akaiestablishira kustarting point. Apedza achingobva ipapo ndokubva aigamuchidza kuvapostora ndobva ati go. Vapostora ndobva vatotanga kufamba nayo. Jesu ndobva abva kustarting point kuya. Iko zvinezvi amirira kusvika kwevanhu vaakagamuchidza vhangeri nevose vakaparidzirwa vakaitenda kusvika kwavo kufinishing point. Saka he was there kustarting point and ndiye akapa kustarting point. He will be there kufinishing point also, waiting kuti agamuchire chaakatambidza chiya kuti endai nacho. Saka akavapa kwekutanga akati endai nacho, achimirira manje kufinishing point. Saka ari kuziva chaakatambidza vakomana akati endai nacho munochiparidza, ari kuchiziva. Zvekuti kunyangwe vanhu vakaita matricks euchenjeri vachishandisa chikoro vakaparidza neintelligence dzepanyika vakadii vanhu vazhinji vakavatevera, izvozvo hazviite kuti Kristu ave confused. Haafi akaita confusion, because vhangeri yaakapa vadzidzi vake kustarting point ndo yaanomirira kufinishing point iyoyo. Ari kuiziva kuti akavapa chinhu chakaita sei. Saka pavari kusvika vachinoidzosera kwaari iye akamirira kudai so. If something that is different from what he presented to them, if something different chikanoitwa futi present kwaari now, iye anoti hachisi richo changu. Anoramba anoti haisiriyo yangu iyoyo, nekuti yake anoiziva. Inenge iri yake ndo yaari kunogamuchira achiti welcome vana vangu. Ndo patinonzwa achitotaura zvake nyaya iyoyi kuna Matthew 7 kuya achiti havazi vese vanoti ishe ishe. Even Matthew 6 verse 46 akadaro futi akati munondiidzirei ishe ishe kana musingaite zvandinoreva. Pachapter 7 verse 21 ndobva ati havazi vose vanoti kwandiri ishe ishe vachapinda muushe hwaMwari. Vazhinji kwete vashoma.
vachiti kwandiri, Ishe, ngataiparidza muzita renyu, tainamata muzita renyu, taita mabasa muzita renyu, ipapo ini ndichavaudza pachena. Ipapo ini ndichavaudza pachena kuti ibvai kwandiri imi vaitwe zvakaipa, handina kutombobvira ndakuzivai. Because haazivane nevanhu vasina kugamuchira vhangeri yake. Vanhu vari kuzivana navo vanhu vari kufamba maringe nevhangeri yavakapiwa, maringe nevhangeri yavakarayirwa. Ndo vanhu vaari kuziva ivavo, ende ndo vhangeri yaari kuziva. Isiri yake ikasvika kwaari anoti handikuzivei, enda kwawanga uchizviitira izvozvo. Zviri kuda kuti isiri yake ine mumwe muridzi. Zvino ushe hunongova huviri paupenyu huno, paupenyu hwatinahwo pano. Panongori neushe huviri hwega spiritually, ushe hwaKristu neushe hwaSatani. Saka ukaona the king of the kingdom yaKristu ati iye ibva kwandiri handikuzive, what it means ndezvekungoti you don't belong to his kingdom. So if you don't belong to his kingdom, it means you belong to the other kingdom, that is of the devil. Saka ndo zviri kungotaurwa panapa paari kuti izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji uzvipe vanhu vakatendeka. Uzvipewo vanhu vakatendeka. Kana vanhu vachona vazvipiwa havasi kuzove nepride. Ndoshamisika, pane vamwe vanhu vanotenda, vakatotenda, vari mukutenda chaiko chaiko kwechokwadi, vakaparidzirwa the true gospel isina kushatiswa, vakaitenda. Ndinoshamisika dzimwe nguva kuti kana vaigamuchira so, unotoona kuti even social media inoi yakazara vanhu vasiri kuparidza vhangeri yechokwadi. Enda paFacebook, vanhu vanoita malive pachiita traffic kudai so pamaplatform avo, vari kuparidza vhangeri yedumbu isingaponese, isiri yeruponeso, yakasiyana neiyi. Enda paTikTok right now, izvozvo uchingobva enda paTikTok, hausi kunoshaya 5-6 so-called prophets vakaitisa vanhu kiu, vachivanyepera, vachivaprofita zvavo, vachivaudza zveupenyu huno. But vakatenda chaivo chaivo manje havasi kuita zvinhu zviri kutaurwa panapa naPaul. Because Paul ati izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji uzvipe vanhu vakatendeka, vanogonawo kudzidzisa vamwe. Vacho vakatenda havasi kuwanikwa, havasi kutora advantage yemaplatforms iwayaya, vachinoparidza zvavakagamuchira zviri kunzi naPaul, izvo zvawakanzwa kwandiri uzvipewo vamwe vakawanda vakatendeka, vanogonawo kuzvidzidzisa vamwe sezvazvakangoita pakubva kwazvakaita kwatiri, sezvatakangozvigamuchirawo zvakaita. People are not doing that. But nyaya ndeyekuti vhangeri haichinje, vhangeri haishanduki, ende hapana zvimwe zvinhu zvinozomboitwa muvhangeri zvinenge zvichinzi zviri kusimbisa kutenda zvinodarika kuparidzirwa vhangeri. Munhu otenda, obhabhatidzwa, otanga kudzidziswa zvaanofanira kuita, zvakanzi naIshe, kanenge vatenda vakabhabhatidzwa muvadzidzise kuchengeta zvese zvandakakurayirai. Vakaudzwa izvozvo kuti muvadzidzise kuchengeta zvese zvandakakurayirai vaapostori vaJesu Kristu. Saka vakaudzwa zvese naMwari kuti vazodzidzisa vamwe zvese. Kuda kuti nhasi tikaona vashumiri, be it vavhangeri, mapastors, mateachers, whosoever ari mushumiri nhasi, anofanira kungodzidzisawo zvese sekurayirwa kwazvakaitwa nekuiswa pachena kwazvakaitwa sezvazviri, pasina zvimwe zvaanozowedzeredza, nekuti shoko ndo rinosanctifya vanhu, ndo rinoruramisa vanhu, ndo rinobvisa vanhu muupenyu hwekutanga richiisa vanhu muupenyu hutsva. Zvinongoitwa neshoko. Kudzidziswa ikoko kunenge kuchisimbisa kutenda, kuchisimbisa kutenda kusvika Kristu achidzoka. Ndo zviri kutaura panapa. Shoko raMwari zvariri kutaura panapa, Kristu watinoparidza isu, Kristu watinoparidza isu, sekutaura kuri kuita apostoli Paul. Iye watinoparidza isu tichirayira munhu mumwe nemumwe
tichidzidzisa munhu mumwe nemumwe neuchenjeri hwose, tichidzidzisa munhu mumwe nemumwe takazara munyasha dzaMwari, mumweya waMwari, nekuti Mwari ndiye uchenjeri. Saka tinodzidzisa neuchenjeri hwose kuti tiise munhu mumwe nemumwe akakwana muna Kristu. Ndozvo zvakaita hama dzangu. Saka kana Mwari achititendera, shoko iri ngatiribatisise, tirichengete. Zvinomanikidza zvinowanikwa panyika ino iyi, Paul haana kutombovanza aratidza kuti zviripo akasangana nazvo zvakawanda. Zvimwe zvaitobva pahama dzenhema, zvimwe zvaitobva pavanhu vanenge uchitogara navo uchiti ihama, vobva vatopanduka. Zvinoitika zvesezvo along the way, but kana iwe uchiziva kuti wakachengeta kutenda, ngazvisakudzose kumashure, ngazvisakukanganise. Remain focused, sezvaanotaura Paul. Anototaura kuna vaFiripi, anoti ndinoita chinhu chimwe chete, chekuti ndinokanganwa zvanezuro, ndinokanganwa zviri kumashure, ndichifokasa nezviri kumberi kwangu. Zviri kumberi kwake upenyu husingaperi hwaari kuona. Jesus Christ ndo waanoona, ndo zviri kumberi, zvatoitika zvinenge zvatoitika. Ndo zvakaita upenyu huno. Saka hama dzangu, ngativei able to differentiate between the true gospel and the false gospel. Vhangeri riri kunzi naApostle Paul yatinoparidza isu, naKristu ari kunzi watinoparidza isu. Pese patinoteerera vhangeri, ngatiteerere nemwoyo, tinzwe kuti ndizvo here kana kuti hazvisirizvo. Saka ndo zvandanga ndichimboda kuti tionesane. Muri sei kwa hama dzangu? I see my brother that looks like brother Norman Chihota. Munofara here my brother? Muri sei? Kwakadiko kwamuri uko? Kule muri sei? Kule Gibson Meads. Ndisekuru wangu Stiwe Mfekeri, how are you doing hama yangu? I visit my daughter, uri sei? My brother Mugove, I see you. Munofara here brother wangu? Koma handambo zvinoti, saka maifana kuti ka brother mumboya panapa timbogovana shoko raMwari. Timbogovana shoko raMwari iri ndo rinofanira kunge riri zvese paupenyu hwedu huno.